Hello, kuri sei Lokadia Murwira. My Candace Anduna Ngomo. AC Agnes Molilo Elton Kanyama G Masiviba Kukuzo Zimunu. We say Morisi say hey we say Lisper Maria Mangani Precious Jubei Robert Mapurisa Dzok Mudare Junior Nongwe Isei hangana zombondikwadza wenyu hanganwa zezegunguru muri boy he Monashe Louis kuisei Monashe Louis kuisei ndanimbofana kuisa lingi zvangu tione ndofana kuisa lingi Hey Sarah Dzok Mudare kurova Dzok Mudare chimbopindai chimbobaya nehappy family chimbopindai amwana ndimbotaura nemi aiwa voice rangu kufanira kumbozorora guys I need to raise my voice huyai mbondudza kuno kumakufanira kutabasira kumbondudzawo tunyaya tichingotaura guys Dzok Mudare lingi iro dakutombokubvunzai something Dzok pindai ndakusuwai dhokela ari kumba izvozvizvi ari kuGlenview hakuna kwaari kuGlenview vasati vane wifi dangwa newifi aipinda haana wifi akaenda kumba nezuro haana wifi because nhasi ndapedza wifi yavo ndingati ndapedza wifi ndapedza madata bundles ake ndichiekera ndichiita mavideo calls zuro takaita mavideo calls neboys rachoni nhasi futi ndaita mavideo calls data rikapera saka tikada kumbovaonawo mana ndine ndavasuwa kaaonaa awa madhata anenge achipera manje ndapera ndoti foni ijusei nditi foni futi ndechibhoyi kanaka papetogona kutotanga kutaura nyaya yari isina basa makambotanga kutaura nyaya kana kuti yendiro chaiyo kana chipunu ndeichiona zvaune boys rekumba kweda mani tione okay kandichanga eiduba I'm seeing you mene mbotanga ndaisa eiduba I see you mira ndichange ndaisa dhokumudari zviri sei long time how have you been Yeah, we are okay, we are fine. Busy. Chindakurova. Mazano ndakabatikana big time. Aripi mwana? Ari kutamba ku dining. Ndakutaura mama wacho. Yeah. Achibomudedzeka ndimbomuti ndeipi 1 second. Alright, hold on. Anondinakidza. Reiti. Anondifaira mubva mamhoresa maidhoku kuti hanzi zviri sei maidhoku. Vane mafriends auya kumbovaona been long neCovid kasaka. Oh. Tamu? Where's Junior? Junior? Come. Oh, come here. Juju, Junior, yay! I miss you. How are you? Fine. Huh? I miss you. Did you miss me? Yes. What are you eating? Popcorn. Yeah, I can see. You now have big cheeks. Huh?
You have big chikisi. Huh? What have you been eating? What have you been eating? Were you eating cake, acha, and guinya? Yes. Really? No. You don't eat acha and guinya? Yep. Why? Cause my daddy didn't buy them. Why didn't you ask him to buy for you? I forgot. Why? Do you still remember my name? No. Really? Yes, I don't know your name. What's your name? I don't know his name. But you must ask her. He's Frenchy. No, you must ask her. What's your name? Angakuendepi asi chihanzi ari kuchema. Angakurotiza kuti ndachemedza munhu. Makati anonzi zvienda mukangana tadiwe ndizvo. Anonzi Tamuda Ishe. Tamuda. My name is Tamada. Tamada. My name is Tamada. Yes. Saba. Tamada. I'm 3 years old. No, my brother's 3 years old. But you're not small. Yes, but you're not small. He's small. You can't be 3 years old when you're not small. Huh? Yes. I'm not small. Yeah. I can see. So how old do you think I am? 70. 70 years? Yeah. Count 70. Can you count 70 for me? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. It's 7. You count that to 70. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Count to her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. You are looking so cute. Then 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Okay. I just wanted to say hi. Bye-bye. I will see you tomorrow. I'll see you tomorrow. Bye-bye. Bye. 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 Dr. Mdare, unema akutiudza kuti ne 70 years. Hanzi kanzi akatoridza mhere ipapa. Aitei adona. Aiwa kutosikima achitoenda achifara ke. Asi kwaya tumwe tupwere kani. We anotamba ega. But tikangongwarira manje. But ida kurova kudai jokela. Ine ndakuda chibatika manje pane zvandanyimbomaisana nazvo vazizi. Zviri kufara here. Yeah, things are starting to pick up now. Wow, that's nice. That's really nice. Ndada kumhorosa hwangu. Newangu achikumhorosa ari ndatofara nabhuku ona manga marova. Thanks a lot. Ndada kusuwayo guys. But ndanyimboteedzera ndaizongoona hangu zvimunya hangu but yeah, ndaizongonosiya hangu macomments muzvimunya. But ndikiri kinonzi makasiya riri doko. Ndikiri kinonzani. Ndokana nditosiya macomments hangu muzvimunya zvezvandipodze. Right. Vamwe manje vakatanga kuenda kumabasa manje. Handi vanhu Carolina kune dzimwe nyika yakatanga kuita easy. Vamwe vakuna kumabasa.
birthday ra-sister Eunice na Mr. Masawe ranga ririko last week. Ndakaripota bva ndakatozoita kunoita mahappy birthday mumainbox zvangu. Ndafunga ndamusuzana ndati ndikudzewo muvati happy birthday. Ndakawana hangu but palive ndasina kuvaita hangu ndotongoti chi happy belated birthday to both of them. Yeah. Alright. Makaenda here kuchechi nezuro? Aiwa, chechi haisati yavhurwa this side. Chechi achiri akavharwa. Anyway, zvakaoma hazvo. But ndakazwa kuti ndege dzekuuya kuSouth Africa dzakufamba. Yeah. But musikana akaendeswa nezuro nananyasha, pane musikana tikambopinza kuti pane pamwe zuro. Yo, hey. Pa-airport pacho pavakatiitira video call, papatori nevanhu less than 10 pa-airport. Iyega ndiye anga ari mutema. Less pa-airport kunogona kuzara uchingoona kuti wanako tushoma saka iye hanzi ndega anga ari mutema. Pavakaenda kuairline yachona achazwa kuti akakwira inonzi chii, haisi tombo South African Airways, haisi Emirates. PaEmirates hanzi pakavarwa, Ethiopian Airways pakavarwa, Kenyan Airways uyu pacho panoenda kunocheka ino vanhu pakavarwa. Saka iye ane tatokanganwa kuti akati akaenda nendege inonzi chii. So now this one airline yaya paakasvika akata 3 hours vachiramba kumuti apinde. Vachimuti hanzi hauna, unofanira kunge une chinhu chakati chekuSouth Africa iwo nyika, because aifanira kutosvika muSouth Africa ozodarikira oenda kunyika kwake kuSwaziland. So aikwanisa kuti opinda muSouth Africa odhiraivwa from ningirino oenda muSwaziland. So manje ivo vaimuti no, hazviite, buy another ticket from South Africa to Swaziland. Rendege akati no, hazviite because ini ndingangosvika ipuka is only 30 minutes ndatosvika munyika mangu. Hazviite plus maikanga achada mumirira pa-airport. Vakaramba hanzi vamuti hauna, pane mamwe maregulations ikoko kwakaupdatewa neSouth Africa, sikamirira iwayo. Ndobva amirira uyu acho hanzi ndobva vanzi downloada, ndokuenda kunotsvagwa kuti vadownloade chinhu chiya chaikwa svikanzi iri kupi, hauna travel insurance. Zvokuti asabude mutailendi saka vanhu ava vanazokwanaka vari kuti budai munyika medu, budai muende, but wakubuda chinonzi usabuda futi hauna zvakati, asi uri kudzokera kumba kwenyu. Even handiti vaiti bhodha rokuvhurwa musi wa1 here, but even up to now vanhu havasati vakunyatsokurosa zviri freely kuenda kuZimbabwe side. Ndozvandi kutoona kuti nyange tikadaenda mbatogona kutopinda bhisi. Saka hanzi zviri kunzi each country yaukunosvikira nayo unofanira kunge une zvinhu zvachoni zvokuti ma-rules and regulations enyika iyoyo. Saka unofanira kunge unazvo, ukazvibvunzwa unofanira kuzvipresenta pa-airport zvinhu zvachoni kuti ingazvo zvikatooma zvokutravela kwacho. Tondova tokawandisa plus Zimbabwe ichiri mulevel 4 ka yakabva here palevel 4 tizivini covid. As much as ndidana namba thing ndotombozviudza kutoti forget and smell. It's best kuzonyatsofamba kana vanhu zvanyatsovhurika zvokuti washuwa kuti kwaunyatsofamba zviri proper. Haine zvinhu unochembera kuti pandakatonzwa kutoti ndege dzeEthiopian Airline pamabhuti pacho kutovharwa papasangana munhu, ne-even Emirates yainzi ichitanga kufamba musi wa17 September panga pakavharwa pasangana munhu. Saka tuvandiriko pakatadza video ndikati ko vanhu varipi, saka ndo vacho vanhu vari pano. Kutosangana munhu iye angatori iye ega mumulaini, maybe nemumwe musikana akatozopindawo akauya later akangoya akapfuura sika pakaipa pa-airport. Apa ndizuro mabhodha akavhurwa papasangana vanhu guys pa-airport ipapo imi. So I think ndofunga vanenge vakuita zviro zvokuti nyange ukabhuka ndege yako suppose ndezvandaifunga saka alright, kana vachitengesa tiketi rekuti Ethiopian musi wacho anoida kuenda chasvika kusina ndege ndozoita sei? I think don't zvokuti munotozova vachitopedza kuti zvoti kana manyatsowanda makwana then tozosumudza ndege havangasaita loss here. Zvandi kutofunga ini kana kwakavharwa kudai because like normal ka I think Ethiopia ndio yaifanira kunge yakatanga kutovhura because Ethiopia inoda mari. But
but chimwe chacha ma regulations acha tinoda kuti complicated tuma regulations twacho saka kuti Yeah, but unyaso zvichaita zvinoita zvichaita zvazvo. But ndafara kuona ere garimbo edha hangu happy family. Thanks a lot guys. Rabai muchiita maworks pamwe muchazotengerwa matickets ekuya kuSouth Africa. Ndambouya kuCape Town. Cape Town ndikambokuya inini the first person ndakuona ndimaidhoku because maidhoku munombozowatizisa right. Ndokudzingaita kuti maidhoku muri kupi? Where is my dog? Vanenge varipo unombopfurawo nekunoku musamasvika kuZimbabwe. Kukapa handikuzive. Kapa iri bhoza kapa iri laid back haina vanhu nedzungu sireke yanyi chikora sire. Kukapa ndidangouya zvekuvhizita like dangoonawo kunonzi kukapa kwacho ikoko ndozvada kuita kungouya kuzongonoona makoma anopenya chete. Guma ndichi ndokwandida kuuya ndovandadzoka 2 minutes ndokodzoka maybe 2 days ndovandadzokera kumba. Aiwa munombotoona kuno. Hanzi moroina sister Eunice. Vari boyere sister Eunice vakachengetere keke totodawo keke ka. Hanzi Zimbabwe iri mulevel 2. Mulevel 2 manje. Okay, saka takangoenda kuchechi kuno kukapa. Ichechi ipi iyoyi? Chechi zvinoenderana nemachechi ka yedu savadha isati yavhura. Ndakakuona idhoku muchiimba makapfeka masheti enyu emabox. Muretonoma kuti 2 quite 2 ku2 then 1 anga nesheti iri different nevamwe kasina resvi. Yeah. Remember the recent like vamwe vane sheti dzemabox dziri ine red, vamwe vane sheti dzemabox dziri dzine green, then 1 anga iri unique I think anga neine brown if I'm not mistaken. Yeah. Hamusitori mere? Mumwe wanga. Hairi bhore garimbo edha garimbo tsanganisa ndikuisirei musaladi tanaka murisa dhoko avo. Dhoko makadi zvenyu? Sister T murisei? Ndinofara hangu muriseiwo imimi. Long time. Musarove kudaro ende manga marova. Ndadzoka manje ndadzoka ndanombosuwa manyaya dzepashema. Mukaita muchidzoka zveshuwa tinofara tichikuonai. haine zvakubatika manje zvinhu zvastabilize manje taunyasodzoka kubatika big time. Tinotenda Mwari kana zvakadaro. Tofara muchiri vapenyu ende zvinhu zviri kunyatsofara zviri kuoneka. Zvikuoneka newe tandakaenda kufitwa nedhuku kudai. Ari kuda kupenya tanga mena. Asekera akauya kani mazuva ano kana kuti wakatumirwa ampi. Wakatumirwa ampi iya yakazosvika unoona manje ndaitaura kuti uyu unosenda nezvimajeti. But varisei Jude wedu. Vanombondibvunza here pavanotaura newe chikutotaura chokwadi unyazise Satani. Vanokubvunza hanziona shero wako makangofanana. Oh, that's so nice. Funny baby, when the lyrics go wrong, Maki wakapenga, ende unopenga. Kaiona lyrics yedu. That's so sweet. I'm so happy. Song ushirachimbira Maki. Ari busy, Maki wakapenga, ende unopenga. Joku, mamuzvizere kuti uyu akabvisirwa ka. Zvarini kuti? Over the internet. Akabvisirwa mari yakatotumirwa yakapostiwa iye uyu ari uku vakaita vhitwa lobola. Translate. You deserve an award. Komombe dzakapinda here. Muda kundikuudze nyaya yacho ndivazozvigona kakubvitaura.
Chero pesa nyaya kwewatanga. Akaitwa virtual lobola. Vakaipa. Wow. Vakatumira vanhu mai mwana kumba kwavo kuHarare kuya zvikanzi sezvo uyu Tanaka akavharirwa neCarolina ino kuAngola uko uyo mukomana ari kuBelgium kana kuti tanga sakatobva kuBelgium here kutoti wanga atoenda kuekera here andivasa kuti achiri kuBelgium ini kuti anga azobva here kana takatirwa lockdown ari kuBelgium nokuti unoita zvokushanda basa rekutravela anonga achishanda from this country to another. Saka pakatanga Carolina iyi wanga ari kuBelgium kuda wakazoenda kuFrance handizozivi papa asi wakasenda mari wakaisenda nekera tobati zvinonetsa saka isusu ngatingoroorana tisipo iwe uri ikoko tongoenda pavhidhiyo hama dzotodiungana kubva kwawana uyu kunikini kuCranbourne kuekera kuCranbourne marare muya Cranbourne iri marare handiti iri marare kaCranbourne Cranbourne yoko vakaita mai mwana vanhu vakati tatata pakatoiswa maposta hanzi akanga kanzi lobola and roora for ndokubva tonyora futi neFrench gelola. That's French manje gelola. Gelola. Wow. Kutonyora mabhana imi hanzi kana street vanhu vaenda kuCranbourne ikoko vachibva nemutaundi muya ndofunga kuenda uchienda kuCranbourne kana ndisingaresi unopfuura nekuAvondale wozodai nekuMasasa wozobuda nekuCranbourne nemwana kwakune maposta mabhana akanyorwa kunzi gelola vachinda uku kuone Portuguese yacho vakati respragedo ameno zvavanyora ikoko mai mwana zvanga zvakanakisisa ndobva vaita sei kumba kwacho kwakune shedi uyu unofarira zvemucheno kauyu yekera akatonzi uya ukati anga even pauyu pavhitwa yachoni Tanaka anga akachena akapfeka vakachinja ka3 pekutanga vanga vakapfeka traditional attire yekupi yekunikini uyu wanga ane yake yekuAngola kwaari ukoko koreprado yekuAngola ndiyo vakatanga then ndobva vabva vaenda muFrench outfit ndobva vazopesera neZimbabwean like a traditional Zimbabwean one ndizi kuti vanga vakapfeka nhembe kwadaida kupfeka chii asi zvanga zvakaitwa adopt everything vakasanganisa komana ndokupfeka nematehwe mai mwana zvanga zvakanaka paindaneti apa vachavhitwa vane vanhu vari kumba kokoko vakagara matebhu pakahaiwa maketering company anga akawandisa singamboiti pakaiswa mashedi even decoration yachoni patori nemadesign e3 maoutfits the Angolian one iyo nekufrench yacho iyoyo neZimbabwe panga pakaitwa 3 in 1 zvanga zvakanakisa akatonzi painzi vakadanzira chakati wongokati anga asinganegoshieti mukomana iyeye ufrenzi arikuta mari akangonzi chakati otbo otokanda apa paikanda nechi hamene kuti uzoni kune vanhu vanga vachekera kana ikashota ingoti mumwe ngaamanye kuWestern Union bcause vakaisa pari pakati pewiki vakati kuitira kuti ikashota ndongokanda paWestern Union ona manje zvikanzi mombe PayPal unozvonoka zvokusvika 3 days but saka uyu mombe hanzi pamombe pepainzi mombeyo mai akaroora asita kana chikwereti mombe memwana dzanga dzirimo mumarori dzakagara kuseri kuya vane mayadhi kakuCranbourne kwavo vakazara marori anga ari koko vachingonzi mombe dziri kokoko zvekutoti vakanaka vakashamisika kuti my MC mwana yakati vachichinja even keke racho ranga riripo rakanzi lobola roora ranga rine 3 rakanzi gelola and repragado kureva Angola then vazoti maroro kundevele vanoti isilolo zvakanakisa makurukutu saka vasara kuzongo
chasara ndechekuti vachizonyatsoita white wedding. Muchado uri manje. Veukama vakazoti aiwa hazviiti kuti muite white wedding over the internet chishanyira naye nekuti vaida kutozvipedzera zvese paekera vanhu vangotoita munhiku vachingorya ivo vanga vasingaryika vana tanaka naekera vachoni vairya makendi keki. Mozo mutandira invite pamuchado touyawo kumuchado. Ma-invitation ari kuuya. Kumuchado tozouyawo. Kuma-invitation manje is strictly this one yange itori serious because vakadaziva kuti this was a virtual thing. So what we would do is unongoya ne-invitation card chete kana usina card rega zvakona kuti invitation card zvavo rinenge rine song. Card ari kudistributwa naShero ndiye anenge akamabata zvipere. Comment section. Kana ana Shero then kapinda. Apa paunonzi chii rinenge rine song rinotaka kuita song yekutanga yangu inini the one I composed ndo inenge ichitanga iri introduction pamunovhura kadhi kudayo so ndinenge ndichiridza kuti ndichiimba ndinoimba ndinenge ndiri melodious ipapo ndinenge ndichina neflute rinenge ndo introduction. The second one pamunenge muchivhura kudayo so pamunoti bhenemu kudayo rine ndichiimba nemalanguages ese neiyoyo French French je t'aime, something like that. Then you know baratawa stare yenyu manje. Deroti zvoni la croquet kukokai kumuchato la croquet wedding. Then imoba maita say mutagwa stare yenyu. Kana musina kutagwa stare yenyu kuti Mr. Mudai. Then tinobva tatobvunza kuti present yedu inenge chiri worth $200. Bona manje tinoene receipt. Wow. Hatisi madhistauro. Hatisi kuda madhistauro. No, hatidi. Hatisi kuda futi yakera mbeu. Kana zvanetsa uyai nemari yacho makaibata ini yendi kuti cash green. Ndoyatetidae papo. Kana musingadi kutenga magifts $200 and up. Because muchato uyu unenge wakapenga. Tiri kuuya. Iri bora kuti muenda ndiri makwenda. Thanks ndambobudisa vainzwa ngwauya. Iri baba itai kuti kuna my job ndiri sei handiti. All right, thanks guys. All right, bye bye dog. Dzokelo. Ganpoisa ikira happy family tour. Ndanzwa kuti une 70 years. Yes, gogo Shero. Siyana neni. Kuda kwasha kutostora serious hanzi ndiye nairorwa. Iwe ndezvemusoro medu zvakuyo. Aizi Shero naiti. Ndikati believe it unyari pakuti ndopekuingira. Long time. Biti foni yacho ina moto mira ndiyekere. Hatiri maota kuri seiwe. Mira toni. Happy family. Ndandibatize. I hope ine moto. Mira toni I hope ine moto. Aiwa zvakandizari moto. Ora iti mira toni. Handisina kuiyekera chifoni chifongo chacho chasina moto. Kudai ndairorwa pakarorwa munhu ndini munhu wacho. La lokeo mira toni iyo
Happy family bear freezer. Happy family, very happy. But my happy. Jospina! Hey, mom, she's freezer, but anyway, she didn't say. Iwewe mina ni bombosa magari kupi? Magari Ibendera mama. Aribedungwa mama. Ibendera maka. Aiwa next Tuesday mfasiti. Oh, right. Tadiwa ari papi. Uyaraba. Tadiwa, yes. Oh, you looking cute. Hi, What do you say? Thank you. Yes, Chanaka. Did it right to say? Diribo. What do you say? Akulo kuribo. Funzaim. Diri boy, niko brother yako ngauye uyu. Ndobo mkanga wakayu. Unonza nijia uyu. Yeah? Uya. Alice. Uri bo. Yes. Kujiki mazwani wewe kunaka kudai. Baby. It's so cute. Hey? Usama Wow. siri na Kuwaisa shakwe utaura kukuwachi nini? yako. Uri bo. Wajike nas. Sad. Sadani. Usaterera utaura nini? Ni rais, sadani rais ni. Tadiwa ibapo. Tadiwa kuda upurira mwana. Tadiwa ndabe paduze na nyasha ibapo nyasha na Emily ibapo. Wajika sasa ni rais ni chisha kwa hiyo utaura nini? Sasa ni chi? Naso ongochi tamba nani nasi? Nalista. Ndiye nali kukufurira zvakwewe. Uri kufurirwa nani? Kuekera. Chirega kunong'ona mino. Chirega kunong'ona mino. Iri kuvava here mino. Iri kuvava mino. Asi une flu. Sorry. Wamwa mushonga. Nezuro. Nasi wanyimwa. Wanyimwa kana. Hauna. Wakabiwa. Hauna mbomu wako. Ungosingade. Unovava. Sorry. Chita kuti hebo. Ita hebo. Ndafara shamwari ndataura newe nhasi. Bye. Mati uya. Where's Shema? Yes, uri bo.
chimhoresawo ningiri Tanaka. Yes, Tanaka. Yes, Nana, uri boy. You ndiona nzani? Matfadza. Wow, yes, Matfadza. Dribble. Nesta rakanaka. All right, Shero chimbonyara ndiri kutaura naBaby Nasi. Saka iwe unofarira cartoon inonzi chi? Unoona macartoon? Saka ndizo tinofarira kuona inonzi chi? Dr. Ufu. Inonzi chi? Dr. Ufu. Oh, okay. Andizive iyoyo. All right. Unoona ku Disney Junior. Kaunti unoona ku Disney Channel. This. Inini ndinofarira Doc McStuffins na Sophia the First. Sophia. Because I am Sophia. Vanessa toitika ipapo. Karilisa. Naka wagombera mwana Tanaka. Aiwa taurai pedzera naye handipindire kana vanhu vachiwirirana taurirana muri kuwirirana maDisney. Saka wati unofanira kuona Princess Sophia. Inini Princess Sophia kwayo unonzi Princess ani? Princess Eva. Ndinomufarira. Kana ini ndomufarirawo. Unomufarirawo? Ko unofarira kuona Peppa Pig. Ew, inini handifarire Peppa Pig family because they do Peppa Pig. I don't like that. All right, saka bye mati. Tara na Shero. Ndinogoma ziva here makatuni mati makatuni hanimazivini. Nditori shasha yawo. Pane imwe yandiri kuona mira tione kuti inonzi chii. Iye hope volume yangu haizouye yakawandisa panapo. Pane yandiri kuona paNetflix but handizivi kuti inonzi chii. Mira ndingoekera. Ndidaiwo so off. Ndiri mubhatiri rangu rakuekera. Bhatiri rangu rakupera. Ndinohanganwa. Ndinokanganwa. Saka nhasi mati padzokasera chitei iwewo? Ndichitamba. Wauchitamba nani? Namaka. Munowirirana here? Hamurwire matoizi here? Aiwa. Sure. Iri bho chiudza nditaure nevahombe manje timbonzwa nyaya hedu. Wewe zangu. Ndakagara. Ewe kana sikana. Ya, nhasi takudzinga, nhasi wanzwa bhata. Nhasi mazviudzwa ka. Mama kachenerepiko nhasi? Kana ndiri kuchena kandi mwana wechikoro. Oh, mimi muchimboluka-luka. Kutoti tazongo ndendeswa ku blacklist.
Atuti sazoita kublocklist. Matone ndada kutasa cartoon yandachiona nhasi kuti inonzi chii. Wait a second guys. Ndoda kutonzwa kuda kutoitaurawo cartoon iyo. Uyu anga achitaurawo cartoon. Nemi cartoon iriko izvozvizvi handizivi kuti inonzi chii. Sera iyo ine madinosaur. Ina nani yangaitwa nezvei? Ine dinosaur. Pane uika mwana kari pana pakanoida kanori dinosaur. Iwa ine madinosaur ka? Ingori yemadinosaur neuyu nevanhu vanenge makatuni anenge vanhu so kamwe so kakari kadiki diki so kakari smart so. No, haisiri iyoyo. Inenge ine dinosaur yafuriza manje. Ndikutoiona ndikutaura nezvayamira ndiona. I think inonzi dinosaur. Dinosaur. Ndione ayo moyo wangu kutorwadziwa mamuchitaura zvemakatuni panapo. Mira tione. The Duku challenge. Shero imbobhabhisa chiface chako. Tine maduke edu. Taura ndibve apa. Ndibvise seiko. Maduku. Sauye ni maduku tanaka baby. Ziri sei. Iwe inonzi Shero katuni yangu. Ndaiwanzi Jurassic World Campy. Inonzi chi? Jurassic inyowani iri paNetflix. JURASSIC Jurassic World. Okay. Wotakamboiwo nyembe. Inyowana nditika. Amene kuti ndo machiwayo anenge chitange katuni not tukatuni twakaondoroka tuya. Pane makatuni anechange munhu ka. Because I yacho. Dhuku ni maglass basho, wasina maduku ibvai pano. Ni maglass. Shero pano. Ari kupita gamcheno. Shero ndinotora dhuku. Abara nabuka. Wow. I hope ndafunga zvakanaka guys. Jesus, anatombota saka pamira. Let's see. Andikonogara chemi yakapfeka maglazi emucheno. Tisaone. Kwa maglazi achemaona here. Yes, ndiri kutokuona so uya ndakagapa uya akakuzembera netopu ine malaini. Anoona bhozi ane maburi umu. But akadembuka manje ona ndakadembura nezuro sha. Chena tese. Ngati muzomberera maoko. Tora screenshot. Wow. Yeah, izvezvi hausisi. Yeah, right. Shero izvezvi hauchafile out of guys ndakufira out of place apa mubox manga makazara kamusaladi chihera nekamusaladi muofu. Ndaenda ndikanotsva goyekera yangu. Ndindadi. Wanodotonditisa. Usabvume kuitiswa. Tanyatsonzwa. Mira Shero. Tell us.
The Duku girls. Kuna network Uda yabo yapatanga tikudze chii? kupeka futhi. Uda kuti tikudze kuti chii? Aiwa man toda kunzwa happy family story. Oh, okay, happy family tiudzei. Muri kutsikisa dzipi? Let's tell Imi, one. don't tell me kuti happy family yafreeza. Ona kufreezira waita. Vafreeza zvinoseyo. Yadzoka. Ichiitika idona. Izena ndora uduku. The Maduku one. Kuno dzari bokudza nya. Yaiwa mana kuti unosunga haiwa maduku. Pane nyaya yakaitika nezuro pane muchato watakano atenda nezuro shero ndakaigaya ndikamusunga. Itika vanhu ava inini friend yangu yekuchikoro so ndainvite ndoba ndaenda nanyasha muchato ndoba tasvika pamuchato paya mai mwana vakambona vanoroorerana vachisaizana ndo vanenge vachiita sei vaya zvokuti ndine mari vari kupima yachitindini yachitindini mai mwana ndobva zvikanzi vabereki vemukadzi ngavasimuke vaure nezuro mai vacho ndobva vati pwanyano baba vakataura zvakanaka ball speech tete ball speech mai vemunhu ndobva vasumuka zvikati mwana kana zviri zvake zvada hapana zvandingataura asi ini chishuviro changu changa chiri chekuti mwana wangu azoroorwa ane masters akuzvishandira Ndotara pane vanhu here izvozvo. Zikanzi ndaida kuti mwana wangu azoroorwa ane masters akuzvishandira akuita zvinhu zvake hani monzwa ndimai vacho ino mwana handingamurambidzi saka mukwasha ndakukuudza kuti pandakaenda mberi ndoda kuti munhu adzidze uyu kwasha ndobva ngotsikitsira mai vemurume vaigara kumusha baba ndovaigara kuharare vaimba vai vemurume vachibva vasvikawo baba vacho ndovasvikana pamapresents ndobva vagadzira kicheni yese masova aya makicheni unit 3 magumbeze mubhedha hama dzemukadzi ndobva dzagadzira izvozvo pamapresents vagadzira pamapresents hama dzemurume zvikanzi aiwazvi vakagadzira mapresents aya because ndo mari iya yatakandobvisa saka vakwanisa kutenga present asi tisakabuda mari tichivapa saka ina nhama rekutenga present baba vacho ndobva vanzi ngavasimuke pesi baba zvikanzi ini mwana wangu ndakamupa nhaka yedzidzo handina kubvira ndatenga kana chomukati mwana wayo achienda kuchikoro so present yako idzidzo yandakakupa handina chendokupa speech boy raya guys vanhu vabereki ngavadzidziswe zvinhu zvekutaura mberi pevana guys afreeza guys kutoenda kuwana munhu wakazoramba zvistress hamuchazvike then wachikero chii ndati chakava chidiki chadarika ndobva vapedza pamaspichi chichichi zvikanzi muroora achigara unopururudzirwa mai mwana zvikanzi isusu hatina mari yekuti master odzokera mukadzi akachema chero mufesi kwakumbotiza vetiza izvezvizvi akatoenda kwamutara akatobva kuno kuharara izvezvizvi itori mudariro iri togadziriswa kuti muroora awane kuenda asi vari kumbokwati vati ngambomira because mari yemasters haisati yavo patinenge taane mari yekuendesa kuti aite masters ozouya mai mwana idzo nyaya vabereki vasipichi pamichato munorambisa vana musoro muchato mukomana achirani ndakamupa dzidzo uyu mukomana uchakuita nezvi akapuwa dzidzo yaitawa nababava ane engineer masters neiyo zinonzi hp chakadaro phd
Zvemabhuku zvinonetsa viduwe shit. PhD zvakadzidza one nhaiwe akadzidza one saka what's the problem? But the speech, it wasn't okay. There was baba vacho ndigadhi vakapidza mwana wakusvika koko kwese uku. Exactly kwese ikoko. So vakatanga nekurasa muromo ndiambuya. Ambuya chokwadi vakarasa muromo vakati handida kuti uyu masters azouya ane masters ndochishuviro changu kuti azoroorwa ane masters but sezvo mwana azvida ndingati kudii kutaurawo here ikoko. Mwana uyu anoshandawo kupiwa zvake vakadhomoka. Vanofanira kudzidziswa zvinhu zvekutaura pamberi pevanhu because amungangosvika mongotangongoochoka zvakadaro shame. I think vakaite PhD chakadaro zveshu. Guys, English bando. Iwe saka musikana aripi izvozvi? Musikana akadzokera mumba kwavo mukomana akambotiza vaenda kwamuchare because vabereki vakaitana pachezvavo. But vanhu vanodanana. Zvakazochizoitika manje amwene vaive kumusha vakazosumuka nokuti ukanga vataura panyasha. Vamwene vekumusha mbva vasumuka ndopavasumudza vamwe varoora vavo vavaripo vatoriwo nawo mamasters zvikanzi mainingi muri 4 sumukai varoora vangu muri kuona ndo vamwe varoora vakuru kwara kuenda kwake kusada kusaenda kusada anzi muri kuona vamwe varoora vandinavo 4 ava vatoriwo vanhu vatori nemamasters tauraiwayo nemamwe madigiri akatowanda zvekuti iye wenyu wacho auya yeye kusatoenda chikoro kwacho kusada. I think my parents angu asinga agree nemarriage mwana akangoda zvake but yes maybe mwana aroorwe family iyi ndozvandakatoona because kune vabereki vanotanga kutarisa background ka eka but why wait kusvika michato kuti vanyase mwana kudaka saka mungaite sei? mai vemukadzi vainzwa shuga mai vemukadzi vainga achizvinzwa shuga nekuti uyo baba vake zvavari garden boy uku kumukadzi mari yakangozvarwa iripo akangosvika paii ingoripo so vanga vakuona asiri munhu guys vanhu vane mari vanotarisa vanhu vachifunga kuti life inoramba iri zvairi nhasi zvinhu zvinochinja because mwana garden boy baba wari kutokudza kuti garden boy but mwana wavo akaitei muupenyu nemari yeugarden boy iyo baba ndigarden handiti vakachengetedza chigarden boy chavo kubva kuva yana simutano vachitedza chigarden boy chavo vakatotenga dheni ravo kubuda zvatori nemba yavo iri kubudiriro. Now you see kune vanhu vane mari vakada kukushainirai vanonge pride kavainako so hameno zvavangori but mulife I think vanhu I think paipe pane makuruwadza ameno kana vazhinji vachiendawo kumachechi maybe vamwe vanenge vasingaendi kungoudzwa kunzi madzimai kana takunopa maspichi pamichato apa ngatiziye zvekutaura kana vamwe kutonyorera chaiko kuti ava vatovanyorera zvakati bhozi vanowochoka tiri zvekutaura pane vanhu izvozvo. Parents, please don't stop it. Stop it. Vanogona kunge vanhu vanga vasiri kuagriya kubva kudhara noziva asi toshambisa ivhini pakaroorwa zvechisimba. Mukomana akada munhu wake anoratidza kuti ane focus zvake ane mari dzake saka akangobvumwa ka because beba anenge achiziva kuti munhu wangu inini life yedu iri bo because kana munhu uchida munhu wako ka no matter how people are going to say bad things about the guy ka
iwo mubhebhu unongoramba wakasitika. Saka maparents anotoudzwa kunzi haimi zvamungutaura ndezvenyu izvo ndakuudzai kuti ndiye wandiri kuda. But Tanaka uchatidedzwa here pamuchato wako. Wati Shero? Wazwera happy family ndati but Tanaka uchatidedzwa here pamuchato wako. Ndati but iwo Tanaka uchatidedzwa here pamuchato wako. Sharon, you are the MC, oh. Please. Akuna ndakadza nayo. Ndakadza naye musikana uyu. Happy family angari you are the MC. Happy family unogosvika kawokarwa DJ yako nemota yedu yeya ine chidzi uri kuri. Ndenda kuenda tetiri hama dzemukadzi. Ehe, uyu murume uyu maki wedu yoya. Maki ndiwe distance from afar. Todaziva kuti Mark tisingamukwenyera uyu. Handinotoisa tichichinja ka7 tichidanza kuti muri nemuridzoko ende hatitombodana distauro iwewe kera iwewe happy family ndionenge uchibata mapresent uchimeka sure kuti uchimonita uchiti endai kuhama because hama dzandadanga ndodzinenge dzakubata magifts saka zvozonetsa kuti tinge takuita sei takuzonge takubata mari dzandatanaka aiwa saka handizodi kuti uende unozobira vanhu unogona iwo handikutiraseka unogona kurova vanhu ipapapo zvinogona kuita futi saka aiwa iwo une uri asha wakumagifts Shema usikuzonzwisisa handikuudzwa management of things. Guys, amene mukonfuse handikuudzwa kumari kunodai woko ndiripo mukurasika papi zvekuruwa ndiripo nanyasho moisainini kumari kuitira iwe ukazoba mari yatanaka tinozokubvunza sei unotirova nokurovesai mukangoibvunza kwenenda notenga John David tangu unozoba kundipara mari ukababa chozoita sei chokubvunza sei unoita asha iwewo ndiwe asha wevanhu vanenge vachiendeko uchiti pinda muline uchimonita kuti hakuna kuya nemadistal here akuya nemawater glass here hatidisu anomatakura sei akudzokera kufrance aiwa saka chindisamani umawater glass uda kuenda kuchikafu mawater glass unodzokera nemawater glass ake please tikuda magood presents kubhodho mawater glass isainyasha inoda kubhodho kunyama uku kune mazondo here unozonakirwa bose down anotamba katoda hovhiyo kaya kuti vanhu vachiita kuti inonzi chikwei guys ndichatombodzika gauni njombodzika kuteresi zvozokubatira kutamba zvishoma muswata haubate tanaka kana tanaka anenge asingachagoni kana shona musi wacho anenge utoti bonjour nditeererawo handisi kunzwa ndikakumbokutambirai mundizondo ndimbotamba noti ndojaive tiri kuita here kumuchato inoita here kana ndozochinya totamba imwe yacho aiwa mira ndikuisire karedhiyo kanenge kane kafast music ndoplaya kuno kumusic mira playa ndodangotamba muona ndiyo here jaive kumuchato iri kudiwa alright tinotoda timu Murambinda guys that song haifaniri kushayika pamuchato pangu pakasatambwa Murambinda ndisati ndachata tinotangidza muchato Bluetooth pairing successful. chinzinoita noizizvi mira doni iwe chai
Ayo, ndini MC, ndini MC. Dzokera ndichikukuza ndini MC ka. Uyu anenge achizvinda tena kari kwaitable. Muri dzokani uko. Sister, ayo. Iwe, ayo. Don't worry, bank account Oh, mesmo disciplina. Man, tipo, just go wrong. Aiwa, chimbozorora. Kuda kuenda kuchikwa chimpiti guri nemukasabukura chikafu chacho muzombi chacho. On my wedding. Gare pasi. Zvinoita nemazvona. Iwe uisha mwarika uyu. Iwe, kumari kuya hatombodi kukuona close even far to the nearest far end haufani kutombosvikako unofanira kutogara kubheki uko unozoturira vanhu kumfu. Shema. Now I know what kind of a stage do I want, because naichida kuita a small wedding, but I think I need a big space. Anyway, kumba kwedu kunezi space, but chengesoisa ziku stage rekuti vagwana jaja mpini gore chacho. Shema. Yeah. Shema na tana. Spina. That's the week you want to talk gumba spina. Nasiyo futhi mwa aruzidza ka manya hospital. Maisipina mtida kutasaidia iwe. Waisipina utida kusipinira mchato wakaenda zure iwe yuheriwe. Iwe. Waisipina utida kusipinira mchato. Aiwa taisipina. Takapfeka mahiuzi tinozikwa tine mahiuzi. Uda kusipina ukapfeka hiu. Unozati Shema ndakita sei. Kata watana kaponengo uri MC pa stage pepeka. Inini ndokwira pa stage so. Mumwe no celebrity so anosvetuka zvokuti unochauzwa kuti munhu yakari mhepo kana ndakuita izvozvo. No. Kujamba kudarika sigi. Ndosaka musiwo munenge makatongopfeka henyu zvinenge zvakakura munenge makapfeka mataiti mukati zvokwadi nekuti ngaonerera haleluya dzese because musi wacho munenge machizonyatsa kufarisisa ka mamakupfeka mataiti akakura majambusutu because hama dzemukadzi hama dzemukadzi hama dzemukadzi hama dzemukadzi dzinofungidzisa
patikusvika takapfeka madress edu pai tichazombochinja, so patikuenda nochinja ndo patichapfeka majumpsuit. Jumpsuit muchatongoda kuti uite majumpsuit iwe utanga watestawo izvo takaita isu vamwe hatikwanisi kuita zvemajumpsuit. Aiwa pane design yemajumpsuit andinawo yekuti like kunoku uku kana akambomira powerpoint yangu jumpsuit handisi kuramba zvakanaka jumpsuit rai ko chikafu chikabikwa chikaiswa soda takuzochaya todii jumpsuit. finish game over. No, guys, are you catering? Catering. Comment section, catering team, please. Comment section, where are you? Guys, catering. Jumpsuit lako rakakaita sei design yacho? Kumsoro kurine ka zvekuti nechaka kunge ngati runozosikodzika katop kacho kuita kunge ka dress top like uroskovhara vakavharira exactly. So kumashure kurinenge rakatoita kamuswe, then kumberi I think runongoskovharawo zviri nani nani, so that vanenge vachitachamupidibhori chavo it's okay. Comment section, please. Asikuna monitor kani. Sisi Brenda show toita iombe. Ndakunga mukuchidzwa vati tichapfeka majumpsuit saka please no soda. Yes, isi Vero, soda no. Tane catering team yavepo guys. Saka tavaudza kuti vasaise soda. Hatisi kudya chikafu chine soda. Tinomuta tichivashwa negauni wakaritizi gauni rachona kandikuita ndega saka I think ukusonera wega gauni designer wega wozosonera ndikaita rimwe gore. So we were friends na Bear before aita Bear. Takagara. Ndivandati ndikutofunga nkudisa kusana gauni rangu. Chikanzi unodesigner gauni usina Bear. Ngati God you provide ndakuisa ngoja maplans mna December. But iwe ngwasati wakudzwa kufarira mufesero chimbondiudzawo. We were best friends. Apana ngani ma-interest nemumwe. Zvazvo ngotiwo munhu anenge atoriwo ne-relationship yake vachitawo zvavakuita. So zvanga zvakatorongeka zvakadaro. Nobody was jealous. Zvazvingori zvezvo zvokuti like kana tichitaura anonzoziva kuti mostly pakataura chinhu chakashata. Even ndinokwanza kudefenda kana mbavha chaiyo ndoidefenda kaini. Iwewe unoda kushandiswa kuanalysis whatever ikoko kwekuti izvo like because zvinhu zvaunoanalyza uri kudefenda zvinhu zviri pachena. Ndikati no, in every story you have to look on the other side, you don't just have to look on one side of the story. Ngatitarisei kwese anti saka most of the time ndozvandaita. So ndakamuti I was thinking ndakutanga kudesigner my gown like muna December chichichi, because my plan was my wedding it's supposed to be at our house because pane big space. Saka ndine ma plans napo ipapo chichichi and stuff. Saka chikanzi if comment section vanoziva ku Norway, not on Norway. Yeah, side kwana ikoko kwekukura ikoko. Saka ya ndokumba saka kune space pakakurisa zvekuti ukada upaita munda ndiwe saka ndefunga kuti I think ndikaitira ipapo. It's a nice place. I'm not willing to go somewhere else. Maybe kana takuzoitawo zvemagarden and stuff tinogona kungoendawo somewhere but hazvidhuri here magarden. Inda kutoenda kana muorchard kwedu chaiko. Ndokwira mumengo. Ya makutaura manje. ndinofanira vaperekedzi vamumuti but pabapenda pasati pane miti yakura yekuti munokwanisa kuzojambira mumuti. Saka ndaifunga kuti ipapo because ndine my own version yekuti ndogona kupagadzira so saka taitaura this other day ndikati
on my wedding. Everything is sorted. Saka kwasara. Church. God will provide on that day. Starting to design dress room. Bed lolo. God will provide. Now they are paying. So na giza si. December, God will provide. Yeah. Anzi na happy family. Ndati ndiya kuchimhanya uyaimbonzi God you paid. God vakaprovide. He provided himself for himself. I think aitotora tuma notes katwekona kuti avasisava because dzimwe nguva igona kuti iwo une nharo ndikati like indomuti yawa ina handina nharo ini ndiri munhu anotonzwisisa munhu asina nharo mutaura zvinchi tanaka ngati izvezvi tikuita live ane achitoonera kuti ati kwari akatovata uzoona hake izvezvi ari kubhora achazoona later amboenda kubhora. Wow. Uzi hangu akaunti anoshandisa kuwekera. Andambozviona unless akazochinja. Bosi paabuda navanhu kuti akuenda kubhora. Tationa bhora remani. Saka timu yenga ichirwa. Abatiza comment section tamona. Really? Wanyesha aripo. Abatotiza ni. You what? Munatiza. Wazvibatisa shamwari. Matiziraita nyasha kudai tasachavhurika gumbo. Jesus Christ. Ona mawandira ari kuita kamera. Ndosaka nhasi nyasha anga siri kutaurisa. Ndosaka akadzikamira na. Hanzi nemunhu anotaura here. Yeah, kuda kwashona. Iwe ndiudze kuti anotanga nespelling inonzani. Pane munhu akanyanya kutaurisa achiti anzi konhai mimi vanhu vekuhappy family toroorana rini ndiasiri iyeyo anonzi Shingiti. Ona muridzi wazo. She is good at singing. Oh my God. I think my cookie. Aripo ndamona comment nemwe phone apa. Ndamona apa. Ndamona. Mina ndinese 1 second guys lambai mtaura pazvoda kugadzisa panapa. Mina ndiende palaptop yangu panapa. Ambotaura rimwe statement saka ndashaya kuti ndiani ari kutaura achidaiwo so because ndafunga pamwe munhu arikuda kutohita on happy family ka nezvira isiriyo. Ndazive because ndazozive rega ndinomubvisa kwandamisa ukuku. Because ndati munhu uyu who is this person? Aiwa munhu yazama ndikati uyu ngambozorora uyu arikuda kuita sei kuhappy family waona. Rega ndiende Shingiti ngatione palaptop. Shingiti, where are you? Shingi. My Shingi. Oh, let me say radio. Shingi. Let me look for you. Shingiti. Mina ndichange ndaenda apa ndichimutsvaga ndichimuimbira song. My Shingi. My everything. My Shingi. Right. Iyo. Song for Shingaudo. Song for Shingi. Oh no. Yo. Chichaga Shingi, this is for you. Ow. Shingi, we. Shingi. Mira, 1 second. Did you get the volume? Okay.
Iwe Shingi tiripo pano. Tikatitangidze futi iyo. Are you ready? Tichitsvaga Shingi. Yes. Kwatanga tamuisa. Stop spinning, Shingi please. audzo. Shingi tinokuda. Shingi tinokuda. Shingi we. Ayo shinga udo. Shingi tinokudawo. Shingi tinokudawo. Shingi we. Ayo shingi iwe. Shingi wakapenga. Shingi wakapenga. Sing. Muichisi. No, let me start again. Mira, 1 second. The foot. Shingi, this is dedicated to you. Dedication from Nyasha. Aripo Jake Pakore Baharapo. Yo. Singi wakapenga. Oh, yo. Singo. Hanza asiriye saka ndiani oh dingi Hanzi link share. Hanzi Kana ruda link. Linki mira Kuda link. Iwe Nyasha kuchema mira ayo pane munhu Post na ruda link. mira yekera mira tiso no mira sasa imbekera song mira bande ndikunotsvaga munhu mira nditsvage munhu tamisa pai Akangopinda mangwana. No, haasi kupinda muno, handisi kumisa palingi. Handisi kumupa lingi. Ndamubvisa pasaka haachakwanisa kukomenda. Kunzwisa. Anenge achiona but anenge asingachakwanisa kukomenda. Saka mira ndiite kudaio so ndo andiri kutarisa. Ndikuda kuti akwanise kukomenda, anga asingachakwanisa kukomenda. Because handauziva kuti munomuziva. Spirit of Shingaudo, come here. Here. What is? Tikutsvaga uyu. Zvakawandisa zvemazita acho. Zvacho zvemaphone call zvimazvinji. Oh, Shingi uri kupi? Shingi we ayo uri kupi? Shingi uri kupi? Shingi uri kupi? Shingi we ayo Shingi iwe. Iwe ndikuona apa panzviri uyu. Username iwe ndichimiri kusirika uyu akachikomena neyakanzi chii. Ndabvisa pandichamuoni uko ndichamuoni. Munhu anga achikomenda guys, mina ndimutsvage 1 second Tony. Hanzi chimbotaurei kanyaya tinzwa. Tanakabvunza vanhu vamubvunzo. Anyway, iyi ndio inonzi spirit of anti-typing. Handikumuona. Takwenda kuprayer Shema. Makwenda kuprayer. Takwenda kuprayer. Apa ndichitsvaga munhu. Ndotorwadziwa mwoyo wangu. Handisi kumuona. Mwoyo wangu warwadza. Mwoyo wangu wautandi kubhurekeka. Bhurekekera mwoyo wangu watoekera watobhurekewa. Nyasha wabhureka hati yangu sha. Nyasha, you broke my heart. Waziwa. Nyasha. Mangwana Nyasha. Naye ukadziswera sei nemazina ayo guys. Wati?
ndati mofokadzi yaswera seiko nemazimai ayo. Ah, pane munhu ari kuridza redhiyo ndiani? Vabva wabuda. Lawrence, zviri sei? Yes, kani Shema wese. Ndiri bho, kuri sei? Kuri bho kuri kuzvikona sei yako. Sha zvakadhakwa sha. Oh, zvakadhakwa nei? Usadhakise zvinhu zvinaisha. Zvakadhakwa kwese kwese. Ai munhu wacho handisi kumuona ini angachekere. Pane munhu wandabvisa but handisi kuti sei handisi kumuona kunoku. Usadhakise zvinhu Shema. That's fine. Yes, Wakwenda? tanakanga ungaitire tana. Boys, I'm going to say, Hawa ndiri Bolato. Kuri seiko kwauri? kuri right, kuri say kwa muri koko. Muri koko. Astri pa Cape Town apa kapa. Oh, that's it. Kapa inorwadzira kutonhora guys. Muri kurarama how? But nhasi kuri nani kuri kutombopisirira kwasvera uchipisa but inombotonhora zveshuwa. Because I remember this other day, my brother anga ari mutown, anga ari panze, but papa kaita rimwe zimhepo rakatomutakura akatofara kutora. Mhepo yakasenga munhu? Yeah, this year. This year. Asi akaslima. Yakaoma mhepo iyoyo. Kutosvika kudayo. Madhezapere kwanga kune mhepo yanga isiri kuita, mhepo yacho yanga iri strong, yanga isiri kuita mhepo yacho. Yanga yakanyanyisa zvechuwa akatoningema yakatomupeka can you imagine kuti mhepo yatakuro murume rakaita kunge inini. Akakora gumbo saka razodi. Rakazopora bhozi ana kukwara zvaro zvakanyanya akanosikokuzuka bhozi yakatomusimudza zvinesimba amusokuzuka kumudzwa nezipora kati so tinotanga iri mhepo yanga yatonaa akatokwara pagumbo akauya achiti paakafona pakaita vhidhiyo kwanga akazvimba muroko. Sorry. Uyu akuvhunza something uyu Lawrence. Handisi kuziva Lawrence wanga achiti chii? Akachibvunza kuti ari kupi. Sorry? Ndachiti uripi? Ndiri padhuze nemi, ndiri paAngola. Kupi? Angola. Alright. Kuri sei yako kuAngola uko? Kuri right zvako. Kunoboa. Kusiti kwedu kunoboa nekunaya. Kona isingaiti? It's always raining. But ukatosvika kunoku ukasvika kucapital city yekunoku ukazouya like vanhu vekucapital city vakauya kunoku vanokurumidza kudzokera kudzimba dzavo because vanenge vachirwadza neheadache. Most of the time kunenge kuchinaya but mvura yacho inenge isina chando ayo handiti? Yeah. But I think this year ndakatorwadza because atinombotuwina. Hatinombokwanisa kuwana nguva yekuisa mvura muchina because it was always raining, cold raining. Zvakaoma. Hatizivi kuti summer yacho ichauya rini because already zvakatanga kunaya saka hapasisori. Ukaona ukapisa kunenge kudziya kwete kupisa kwete kuti hakutopise zvekudaro. Unozwa kuti ndatoita nguva. Pane hwana ndiri kuona munhu panapa. But pane zita manje but ndikuri suspecta zita racho pane randaona. Uyu manje akanzi Shingitika. Mai timboona sorry. Hatichakwanisi manje kuekera. Munhu wandiri kuona akanzi Shingitima. Handisi kuti username rake rakaita sei apa. Pane munhu wandakaona akanzi Shingirai but handisi kuziva kuti uyu why akaenda apa. Handikumushaya munhu anonzi Shingiti wachoni. Ndikuona mumwe anonzi Shingirai something. Tichazoti andipe zita rake. Tozotarisa futi.
handibvise zvokudero handinotofanira kutanga ndakonfema because vamwe vachoni vanotuka zvinyadzi handitomboite izvozvo vanoenda ikoko kuseri uko because of that kana kuti vanenge vaomoka ini ukangondiomokera unoenda zvako kuseri ikoko unogara ikoko saka ndinovekera yes ndakomplaina kuna landlord vangu nhasi kuti panapa pane imbwa yakungouya ichiita sei ichivata panapa ndeyani imbwa iyoyo apa inouya ichivata pamberi pedhoo rangu Maybe you are the owner of the dog. no yo iwe almost 4 years ndichigara panapa 4-5 years hasina mbwa iyoyo ini chakazondichambira nchokuti mbwa iyi kana singareshi inogara kumusoro uko saka chakatanga kuti mbwa iyi ibve kumusoro ikokoko itange kuchiuya panapa yauya panapa inobva padownstairs kuti yokwira masteps akakwira kwamasteps panapa iwe ukapedza pakutanga unotofemereka wombozorora wozokwira futi wombozorora saka mbwa iyi ine energy yekukwira yoyavabata pamberi pedhore vangu iwe ndanyora tsamba nhasi ndikati imi landlord kune pane mbwa yakungoyekera pa imbwa iyi yakatanga kuchita last week ndiani ane imbwa Chero, alright. Wanyora tsamba yakati imi landlord uzoti imi landlord nechirungu wanyora kuti manje iri umu message ndati hey landlord wati imi landlord conversation help me kana zvaaneshonaka zvinenge zvawedzerwa supu inde kuisawo supu ka please help me I need your help imi landlord nechirungu comment section you and I just you landlord but handatotaurira ndikamirira isei hanzi ina Lawrence asakufarira imbwa but it's weird kuti mbwa iyi handisi kuzwa ndeyani saka mbwa iyi kana ndisingareshi ndakamboiona kumusoro ndokwayaigara apa inoita kunge iri kurwara saka wai iri kuuya panapa pakorido pedu iri kuchuza kuti this side vasikana vanogara umumu vakauya this month iyoiyi pakatanga vasikana saka is either ava kana kuti umumu ndo vakadai vakatanga kunanaridza mbwa iyoyo ichiya kuno kuda vaipa food saka kudai kuteera food saka maibviri kuteera food but dakuitora izvozvi zvikadoda kuitora kavhidhiyo ndonhamupa landlord kuti imbwa yani ndikutaura nezvayo ndeyani then ndanhamutora picture because inosiya tsikidzi kana nda dzayo papa irikutaridza kuti iri kutorwara apa but ndeyani usiku hwese inenge ichingoridza zheve dzayo ichingoti papapapa usiku hwese ndeyani imbwa iyoyo ona manje because manje ini ndiri muforena vanenge vakutofunga kuti pamwe ndakuchengeta imbwa manje but aiwa kana nda kutomutorera izvo nda kutomutorera ndichingopedza panapa actually ndakuda kutopedza live video kutora kuti ndiende kundotora video nekutora picture nditemire landlord ndatotora video rembwa iyoyo yes izvosvika because ndinoda evidence kuno kutodzira neevidence tonyatsozviona zvatotaura kuti shuwa iyo mbwa yacho iyo ndeyani mbwa iyoyo chisiya nhata dzacho panapa zvamwa ndindadi usiku hwese inenge ichingoti papapapa chirova nhata dzayo ndindaite sei ndeyani mbwa iyoyo because ava vasikana ndiyo kumaphilippines umumu unless varivo vane mbwa iyoyo ona manje vane noise manje vafilipino vanogara umumu mandakatarisa the other side kuda ndo vakauya nayo mbwa yacho handizivi kuda ndeyavo varimo but pavanga varimo mutakagara pese apa vaingoita ndozha yavo netswanda dzavo nematura vanenge vachitwa asi hatina mbwa iyoyo hatina mbura yavo panapa meaning kuti kuda pavakatama iri kutevera nabhosi kuda ndo varidzi vembwa ndoda kutoitora picture ndoitora ndoti imbwa iyi ine munhu yeva kuti imbwa iri kutorashika maybe imbwa iri kurashika ichifunga kuti iri kuenda kuright apartment ichiuya kurong pakuzoinda pamberi pedhoo pedu ndaiende apo pamberi pedhoo ranasahura racho pangu
Guys, I don't have a dog. Ndikwetora yete yako. Yowe, zvikwekwe izvozvo uri kutondifungisa iwe Lawrence. Izvozvi ndichibva panapa zvandati zvakawanda ndotora evidence ka yevhidhiyo iyo yembwa iyi ndapedza ka ndodafonera mabrothers angu vhidhiyo chinetsana unoza zvaneichivaita nechiti tione simuka chimbosimuka wekera pane zvakaitika zuro saka ungada nditsotsa mai ndazviziva mandati mira famba uchida ndakachizviziva bvadzanzi pane uyu vanhu vanga tadzida kutenga mbuka ndikati mbuka unoigeza nekuikorokotodza zvinhu zvacho zviye zvendiyani zvikanzi nemumwe ini ndiri against idea yembwa ndikati inhangu ndiri against ini ndati ndiri against inondizive handidi hangu mbuka kati against then another one but against vamwe two bva vati pro saka 2 versus 2 umwe ari kutoda ndikati kana horaiti kana matoti moto dambuka yachoni ngaisati yeblack Wafarire mbwa yeblack. ndofarira pane imwe mbuka yatakambooita yainzi stubborn yaiva nemastripes ichonge inoziva mastripes embada anenge akada yange yakanaka mbuka iyoyo yainakidza yaingova sweet but yakangofa zviri mysterious hamenoti yakadyei ndo mbuka yandakafarira panopasa neimwe yainzi super mbuka dziri twidzo dzodzo ndo dzandakafarira in my life ende pakafa stubborn ndakachema musodzi yaifaririka shuwa yaifaririka yaingova unique ndasaramboona mbuka yetaipi yakadero yaifaririka even ndikabva kuchikoro mazuva iwayo ende yainge yainyatsa kutanga kukuhukura uchiri kudanga kuti welcome back home tiri kumapurazi asi kandaidzida mbuka dziri twidzo dzedzo dzimwe dzacho ndanga ndakadzivenga dzimwe dzacho dzai dzakaonda kudai hameno dzaingozobvokwa dzaibva amana mbuka inenge isingadyi yakashata inenge yakaita kuti madhimpuzi mumakumbo kudai osohona dzakabuda saka meno kuti pamwe ndazoenda kuzimbabwe muchatozoona ndakuti tane mbwa ka imbwa inonakidza zvayo kana ichiteerera because ndichirurema but tiri vana vadiki isusu tatine imwe imbwa yagogo vangu so yainzi splash yanga isingaitire mingirikini yayo payadi manheru yaenda kuseri kwetoilet kukona then masikati yaihukura ichichema iri pagedhi then sekuru vaigara pamba pedu vaizoivhurira yoyenda hatina dhei ratikaona mingirikini yaiti kana muchidya kana kuti mwana akasiya plate panze achidya yaisabata chikafu yaichisiya chiripo sezvachiri yaichengeta yaisapinda mumba yaiperekedza gogo kubus stop kana gogo vakudzoka yaichemera kuvamhanyira yovamhanyira yairi so sweet mukoma biba dzakamera ndakuziva ngwani kuti ukatsvuka uri munako saka uri kuhwanda chii chauda kuhwanda anditendagezomesa ndobvonorara kubva kumuka guys but ameno saka ndida kutombofundira navo titombondinzwana nyaya yambwa iyoyi yavari kuronga iyi but it means extra food asi laitira kuri kuramba kubaka here kana kuti tese sharano wadzofanira kuti kana pakuningirikina I do feel out of place. Haiwa nhasi anofila uya yobatidza wakadii kumboonawo kuti uchibva kunomuka Lawrence ngatisare isu kuyembe iripi pfeka zvitisheti iwe pfeka tisheti mine ndikubvise pakamera tongopfeka tisheti mukupisa kupisirani pfeka tisheti ndaapfeke tisheti kana vhesi chinonoshungurudzirei kwenhingirikiri musaladi wenyu aiwa ngaapfeke tisheti hazvina basa unofamuka chete
And some people send their dogs to school of dogs here. Wow, that's nice. Ini ndoda iya inoita kunge ine masonge ewolf. You kauti dzimwe zimbwa rakangoita yakanaka iyoyo. Yakanaka. Zvimambwa zvandisingadi ndezvimwe zvakangofuta zvinenge zvingoti zvichivata zvinenge zvichiita ngonono. Ndakazvimaka zvimbwa izvozvo zvakangoita zvibhora. Chero Gino a German Shepherd. Yakaita sei German Shepherd kandiende paGoogle toni. Dzaiva dzakanaka padzaipera kudiwa nevanhu. Vanhu vaiba. German Shepherd shem. Chiri so sweet. Miatone German Shepherd. Miatone. Iwe ipapo German Shepherd. Wow, yakanaka. Ndaiziva yakanaka satamboiita. Apa yakanaka. kuZimbabwe teda kuitenga shero ndikanzi $500 ndikati munopenga. Palazada iyo ona vari kutengesa palazada this one iri kunzi kapapi 299 but that's 369 about $9. Yo. Apa yedu yakanyatonaka mafeathers aya. Azina meri tata Shema, the dog is guarding or protecting you. Really weird, guys. Ndasendera lendo wangu kuti who is the owner of the dog? Every day yatore 2 weeks tikuya pano. Ndakaboti asiri kundishura rufu. Ndakaona mwari wangu deoso. Ndakati why? Iri kuya pano mbwa iyoyi. Natoni. Let's see. But iri kurwara inga ndigadha ichirwara here asikana. Kana ari kurwara aiti. Usashore momo. Don't judge, you don't know which story share. Ndinopenga iwe. Damuti aiwa adzokere B wapeka. Right, B is back. B pren. B tutanya zembwa panapa now. Chine rhodesian. I think i German Shepherd iri pashe pangu apo. Breed. Pamwe iri kutsvaga chikafu. Are you sure? Inoda ningirikins inoda kutreatwa bho mukasaibata bho shem. What Lawrence? Yatiita uchingoifida zvichipa chikafu iwewe. Indambosenda complaint kuna landlord because zviri weird ka. Ndiri right angori sawa. Ndiripo. Sister Shemarians. This is right zvangu kuri seiko. Kuvhura zvimazviso zvekuita sei papa. Iwe. Kusuzwa angu achitaura kakuti matauriro. Aiwa ndiripo mukoma B muri sei. Ndoda kutsvaga type yembwa yataiva nayo kumba kwedu saka ndada kuda kunyora kuti stubborn type dog. Chora Ruthwiller. Inonzi chi? Ndipe spelling. What inonzi chi? Kamwe ka stubborn dog kana uchitoziva tunonzi tumajack russell. But they're very so like truly so cute but truly inenge ine malines kudai also inonzi chi starayo imbwa ine malines. Ine malines because there's pane ka jack russell kane malines but tunouya turi pa different type tuma jack russell. No. Nope. It's a no. She says no, not this one. Rokuchi. Rokuila. R-O-T-T. R-O-T-T. O-E-U. Not one. No. Inoda kurya munhu. Dangwe nemiota Raymond. Inoda kutaza kutoda kutorya munhu. Ndisina ndidi. Chora chiwawa, okay. Chora chiwawa. No, kale noise. Noise. Andidi kutamba nayo dai pamba.
kachiwoka chingotorako Rhodesian breed. Meatoni inonzi Rhodesian breed. No. But I love German Shepherd. Really sweet. But you know, if ine malines imbwa inonzi is so chi guys. sweet. Aiwa changa mandiudza kuti imbwa ine malines inonzi chi. Imbwa ine malines. Tarisa panigiri paGoogle kuti imbwa ine malines. Dogs with lines. Dogs with leopard lines. With leopard lines. Leopard lines. Oh, could you put this hembe? Shop for dogs. No. Oh, Mr. Cage. Dogs. I don't look. Why wanna? Like. No. Ini imbwa yangu andikuiziva, but you guys are musukundibatsira. When I was on double the dogs that look look like. Cheryl, is he the dog that you want? Like, okay, let me see. This one. This one. And you're not stripes, man. This kind of a dog, you're going to black at your neck. Chinese brando, ameno, brido, ameno. Achaga yellow lab, panenon's yellow lab, night-on. Wachaga Shero ndaiona imbwa yao kutaura iwewe. So okay, yandaona yellow lab looks cute. Yeah, this one looks cute, but ndoida iri pa this color iyi. Ikatongeka uyu but andifunguti kumba kwedu vanoida zvavo, but it looks cute. Okay, let me give you the spelling. Utarise this one. I think ndo yauri kutsvaga. Mirako iyi ukuipuwa sei? This one iri cute handiti? Yeah. Right. Nyora inonzi anzi yellow lab iyo. Yakanaka though. Ndatiende pane imwe yacho iyo wataura iwewe. Iyi yakanaka but handidi pa black, handidi mbuka yeblack. Hande pane yawataura imwe yacho inonzi TE anti TE double NE double S double E. Tennessee. Hii yakundibudisirawo doro Tennessee dog. Yaramba. Iwe dzokorodza futi iwewo kuti pazviri zviwe. TE NNA SSAA BR. All right, iyo. No, haisiriyo. Ukutondipa the wrong one. Jesus. No. You don't know what you want in life, you. Do you have serious problems. You guys, I know the dog and you guys. You don't understand it. And this really exactly. But maybe no gunonge picture onengo wapiwa iwewe isiri nigrikinza antikona. Tennessee Medun. Cheryl, look at this dog. Iwe wana wani. Iwe wana yakanaka saka sei chifongo changu chiri kundibudisa zisirizvo. Right. Dog. Okay. Oh. Kind of. Yes, something like that. Ndo chandukuda. Kuiwe sei tisiri kuwana. Kasi dzogere futi Chinese. Boys, you know, asi vakomana vari pana pamuziye zvembwa. Unoda zvekiti. Ndiani kakutokotsira zvake. Amaya ndisukotsira. Come on, ndisukotsira. Guys, Lawrence, look for the dog, please. Help this lady. She doesn't know the kind of the dog that she wants. Because it's just this.
Ah, This zvandodzivira kupi zvembwa naitanaka ini. Saka hanzimbozviya zvekiti. The type of kiti, please. Kana zvekiti zvainombozvizivira kupi. Guys, papa pedu pakanengwe kiti so op. Yanga iri yemunin'ina wangu. So aiifarira. Saka aizoti panomuka kakiti kake kaiti panomuka gogo vachibuda mumba. Ikoko vakapinda magombezi pambocheka nekane tutsine genya. Apenda asingade kiti. Apa ndikuona kiti ndochema. inoita kunge ufu yakanaka hanzi Japanese something aizotiryi here. Pane iyi inoita kunge dhadha iyi. Iyi nangu hadidi. Ichi chibaby feeder icho. Chakangondidhafukira zvimwe zvokuti chinenge chonga chisingatombosimuki. Chinokura here ichi. Ichi ndo makuriro ayo wayo. Inenge yakatokura. Ko iyi mbwa yakareba kuinda mudenga muno inonzi china izita rayo iyoyo. Maiona hanzi ichikomera tiona kuti inonzi chii. Hai yakareba. Iyi yakafuta kukunhamukira ikakuruma iyo. Anga hadidi zvangu asi. Iyo hadidi inoita kunge kajirafu iyo. Ko iyi ikuita kunge nekera. Ko nyaya dzebwa tazosvika sei ikoko. Ko iyi wona. Ati ndoya nebwa yakanotora vhidhiyo yakundibvunza sezvika. Guys, iyi ikuita kunge newivi guys. Iyi ikuita kunge ine wivi. Maionere. Yakanzirotwila uidere. Rotwila ndo imbwa iri bo. Airamba. But rotwila jinowa kuti imbwa that dog chakanaka ona. I love the eyes. I love maziso imbwa. Chitsvage yeah, it's so cute. Chineka brown neka black like chinema exactly. Like kanzi machiyana wakadza pamusoro brown. Mina tione rokwila yacho tokubona hangu zvitongona help us comment section. Iyi yakanaka. This one is cute. Yeah. Inohukura here. Wachiona ga. Inohukura here guys. Chirokwila chiri palajo wachiona. I can see you. Look at dear. Inohukura here. Ibi toni ndechipi chose. Watora ipi yaurotara? That is a snow dog. That's a snow dog. Iripa snow dog. Iripo pachikoro pandaidzisa apa panayo. Ko dzisina muswe gesi. But tarisa rokuwila aina muswe wansi rokuwila. It's a dangerous dog, but it is very sharing man. Exactly. Iyo. Guys, kuninga kupira moto. Iyo. Oh. Chora ish. No. Zebra. I see you no. You can say kapendwa here. My charger. Uriiti. Kutonge kapendwa here shambwa yongotitedza. Neiwe Lawrence uri kudzipiwa senyaya dzembwa. Handi ndoya nadzo here shema. Wona iri kutongeka kiti. Sure. Ndidini inozenge iri clingy. Iya naso nake. Ipiri kutonge shumba. Inoita kunge kirai. Pane zataona nemapurisa dziya dzakanaka idzi. Police dogs. Dzakanaka. Guys, zvandichatofarira mbuka sefanika panapa. Dzakanaka nditi. Ndiuya handichigugura imbwa. Tinda kutonakirwa nekutodziona kapanapa. Ona. Dzakanaka. Inoita kunge gava. Apa sandaenda kwandanzi ndinotasa imwe yaiya uyu. Sandaenda kwandanzi ndotasa nauyu. Sadika ndichinda parokufila. Asi iyi yakafita yakapenga iyi. Yeah? Aha, this is nice. Look at this dog. Yeah, you're boy. It's nice, and this is. Look at this dog. Very nice, very nice. Iwe rutonge kire. Asikunyatsoiona. Kana ihembe, yakapeka hembe. Inonzi Itonge shato kudaro. inonzi leopard.
dog. Oh. Ndiana nefoni iri kuti guru. Uyu unonzani uyu atizondichita seinonzi chibhiyo atichita seinonzi chizviya. Ndakanganwa. Chamboitsvaga yayo. Rottweiler. Rottweiler. But itsvage iri palarge. Enda iri palarge. Rottweiler. Ukangoti Rottweiler iri palarge then unokubuditsira. Not Rottweiler iri palarge. Those malarge Yakanaka. You it's so cute. Iri yakadai so yes yakanaka. Jesus Christ. Chero ndambokuchitarisa zvikanzi handiide. And because zvichataura naB. Oh my God. I'm so heartbroken. Come on, Tanaka. Come on. That same dog yawati ahuide. Ndai suggest because that was my favorite dog. Like that was the first dog yawati ahuide. Chikanzi no. It's a no. Then B. Now I know. But Jesus Christ. If you have Lawrence, Mabonzi wati chinzi Rottweiler. Lawrence, chokwadi. Rottweiler. Comment section. Mabonzi chinzi Rottweiler. Please. Ukabvunza ningiriki. Ukabvunza spelling ndikanyatso kuspelling elela kuti ro nut na wheeler. Comment section, please. Please help me. Help me. Where are you? Comment section. I'm alone here. Oh my God, I'm so heartbroken. I wamboudzwa question ukatombokwana spelling yacho. Oh, Lawrence, don't say that. If you go back to comment section. We have to go for large. They get into small Rottweilers. Let's go back. Come on, don't tell me that you are crying over this. Don't tell me you're crying over this thing. It's not fair. So what's wrong? Why are you wiping your tears? No, let me tell you what happened. Small dogs. Small dogs. No, you don't have to write small. What else would Comment section. Acha Sarah chega panapa. Comment section jamucha ajisife because B auya akataura the same dog and ataura shero aira. Izvezvi akuchizvonisho anoida because itaura na B. It's not fair. Numbers. I don't remember that. But I told you to unonotarisa paningirikini pacho. Wataura zveshuwa. I think ndakanganwa. No, but ukunzwa. Ndakuzvitaura. Ndakutozwa apa nekusenga. Jesus help me. Maybe Rottweiler uyu yazobuda Google phone yangu yazobudisa the correct. No, but I told you to look for that dog and avoid. Ndobowachino ihandiide. Then all of a sudden akataura that same Kona Rottweiler iri kubudawo pako. Tarisa uone Rottweiler iri kubuda pa option yako ona. Ikutange chiwawa. It's not funny, Shero. I'm not going to laugh. You should laugh. You should laugh. Yeah, I mean, B, that is a chillai chako. That is a chillai chako right now. Because, B, please, on your light, please. Iwe, kwa imbwa yako yombuye nayo yeye ine black and white that no inozichistira. Nsukuda. Teka. Hui. Kuti ndisazhara. Uzondiusa kutanga kuzotsvaka chikafu manje.
hanzi yes ndakuda kwashiwa boitsvaga Torava pictures yepapai live ngaichipera zvakwana chaite nhasi mahours awandisa 6 minutes dzasara exactly comment section here with me zvichibvawo nembwa yangu yauya apapa hanzi tatenda gudze hanzi ndanamboshiwa usitomona zviri sei zvikanzi bia freezer zvikanzi akavata zvake bhuya atovata atobatwa nehope hanzi naamanda gwaze yes tanaka said it very true ataura guys ndanake chero papa isara kuchipendesa live yako namukoma Lawrence. iri I'm so sad. Comment section mamuona hanzi wataura mhani iwe tanaka notokuendesa yes you said it bye enda atanaka babai haya iwe Lawrence iwe wakuramba wakanyarira uchitadza kutaura kuti rotiwera taitaura kare sei iwewo mangwana tichatadza kupuhwa mangu mazita panapa ndichatsvagira izvozvi imbwa iyo iyi nda kutoti idzikwe panapa ndiwe wakonzeresa unoona zvauri kuita kapano unoona manje unotoona izvozvi vanhu vari kuita zvekutoirana mazita embwa panapa handiti atanakandinakidze haya aiwa bhi hauchadzoki bhi baba itozitaura mangwana unorendi shamwari baba ichitaura malast words saka faina useita zoti mbuka yakanaka ndeipi asati ndaona ndakutoita research zvangu nhasi haya ngatichirarai good night kumashemarians ese night guys baba ichidropa zvako ndidonedzewo futi inini alright iribo see you guys bye see you tomorrow see you tomorrow but ndinenge mnaijaka night guys good night good night bye